Mapostori, chiziviso changu chekutanga chakanangana zvacho nemasingle ladies vari pakutsvaga. Muri kuswera muri pano Pasowe muchipuhwa zvenyu nhombo nemvura dzekutsvaga varume. Iwe ndo paunoswera zvako wakaisa ambuya paprofile picking pamastatus. Gore rino uchawanikwa neari kumhepo. Ndatopedza newe mwanasikana. Kunewe kamwanakomana. Ukaona musikana wako achiita kunge joki, ndizvozvo zvinotoripo rinotori joki. Hapana imbwa payakazomboita kunge huku. Virima hako kane hasha, ndatopedza newe so. Chiziviso changu chepiri, ndauya ndakanangana kanemi masmall house. Ndezvenyuka zvekusimbisana pamasocial media muchiti hakuna munhu wemunhu manje kakunze kuno kunorohwa munhu, mongoudzana ikoko. Then kunemika vari mudzimba, mukaita zvenyu mamudzi enyaya makanakira kure, aiwa munosiiwa. Then tatarisana kanezororo reXmasiri. Ndakumbirisawo maladies. Kana muchinge makwira zvimutundu musere ndaikumbirisawo please musungirire zvimucheka zvitsvuku muhuro, nekuti tanzwa nekudhakisa vanhu vasirivo. Ko nhai baba chikombera zvadii futi? Zive zvekutaura kapa nevanhu. Itai muchisefa kanda pota mumire panzvimbo inoyera imi. Ndine urombo kababa Sibhi, chingomire zvangu ndingoti gaga ndakutopedza. Please ndapota hangu varume. Kana muchiende henyu kunze kwenyika chingotakurai zvenyu nevakadzi venyu, nekuti mukangosiya vakadzi venyu kunokuka zvakangofanana nekurima nzimbe kuseri kwechikoro. Chiziviso changu chekupedzisira mapostori kune vese vanga vasati vanzwa new update kubva kuna nachirembaka vari kuti HIV AIDS ndiye vakadzi chete, isusu varume yedu irebhisi, chikonzero igaroziva ndatenda.